Musiko guys, don't forget to subscribe. Vanokuma mishoko vari kuvhura kombe. Nai muruja varikudiwa. Babate kumesa sabasa izvo. Kona baba Bhule. Baba Bhule. Aiwa, murembe zvakanaka. Dai kukomanda patisi nepatuzi. Bate ndakubata mbuya babo. Ndati babone kwetete. Bata bate babo. Kakati yote. Ndakubata. Ndabata babo mbuya babo. Ndati babone kwetete pakoni. Ndati babone kwetete babo. Mira. Wabata ile. Ngaenda babo kana. Ndakubana ndameso. Babone kumeso. Arifone pameso. Arikubonekwa. Visachiduku izvo. Zviduku zvakadi mbuya. Zvinabasa. Maure. Wabata. Babakho. Yakanyorova. Ndori unotora. Yakanyorova.